ndofa gugu vachava pamwe chivanhu murori timbofambai nemwana gugu vachava notina uzoende edu nawo ndakazobuda inini vandatakura mwana wangu patatosvika pamasuo svikanzi mame mwana wenyu ndipana nomushandisa siti mwana wenyu madrugs akatanga ari mwana mudiki awandisa mumuviri rikati kai ndoita sei svikanzi makamunonokera rikati sikapa nana zvamunondipa here zvekuti ndinoshandisa pamwana wangu ndatsoka nemwana wangu kumba takazogara 2 weeks akavhatiza handinozomuwana zvichose ndagara 2 weeks ndagara zvemwedzi wese ndichimutsvaga ndova ndasangana nemumwe mukomana ndikati makamupedzisira kuona rini Cloud zvikanzi Cloud kapedzisira kumona nemumwe murume achiti akuenda kuSouth Africa South Africa zvikanzi tikutotaura chokwadi momsi vandakwira bhazi vanoenda kuBedbridge vandatanga kutenderera pamapota ndichimbobvunza makamboona mumwe mukomana akadai anenge achingoimba mwana wenyu muri kutsvaga amai anga nemumwe mukomana zvikanzi kati ndiri kumutsvaga vandadzoka kunokumba vandagara 3 days Claudine akazodzoka kumba svikani mama nandiri kuBedbridge but ndine umwe mukoma ndiri kugara nawo kuchitungisa musoja ndikati pamba pacho nopasi here zvikanzi nopadi mukoma wangu ndikati iwe chiregedza zvizvi zvakuite zvigara pamba uchiita zvemadrugs ako ona chasipedza takushaya zvikana ndidi munhu anonditsura zvemadrugs angu makaramba muchinditsura zvemadrugs angu muchazondishaya zvachose saka ndobva ndakugara nemwana wangu saka ndakapedzisira anga wild akutopedzisira kutondirova vakandikamutsura ndo vari kunetsa amai Cloud amai Cloud munhu akaita 4 units grade 7 kutaura kuno kuti takutarisa kuti unotiita doctor engineer kana kuti chii amai vari kutiwo vada kuti vakubatsire handiti because chinhu chawakatanga tese tabvumirana panapa kuti mistake handiti wakangotanga uchingoti sekungotesta zvinongoita vamwe rei anongoti testa unzwe chozopedzisira chaamuchi muropa mako handiti saka mai vari kutiwo vari kuti iwewe nesu newe tiise pfungwa pamwe chetechi ubatsirikane iwe wakazvipira here kuti ukatanga kubatsirwa usiyane nezvekuita zvembanje tsvaka kuti iwe ndiwe first born webaba ndakazvipira ndisiyane nembanje handiti wakarama upenyu wenerera ukachema kuna nokubatsira wakaoma upenyu wenerera ukachema kuna nokuterera wakaoma upenyu wenerera chikoro chetogumira munzira nerera munhu inga pandakazvarwa makaita makorokoto mururu dzikarova vanhu vachipembera nerera munhu inga pandakazvarwa makaita makorokoto mururu dzikarova vanhu vachipembera kubvira pakafa vabereki vangu misati pamatama ichatombopera zvipfeko zvangu matimbu nemabvemvese mpengo kutya kwangu mafufu segonzo ninagara chingwa chemamisi nenguva zuva nezuva vangupindirai nemato yangu dairai nzira yangu tsvairai vamwe vanobatwa nemukatimi wako kuita ngesemazai ini ndinobatwa nekuseri kweri weko regai vakuru vati nzombe huru yakabva mukurerwa pandiri inini parumana nzombe nerera munhu inga pandakazvarwa makaita makarekete mururu dzikareva vanhu vachipembera Isaya. Saka Cloud kamba wakakanyora mawedzi acho ndokunzwa anobata pfungwa yacho yakabva kupi kuti unyore kamba kanotaura nyaya yenherera
ndafunga akabva kumusha kwana Cloud. Kuro Cloud amboita zvigarati. Inaita tutsamwa marwere acho kana mapurisa acho. Akatusunga Cloud. Atoti marwere anoita Cloud ikapfungwa dzake dzinomira musha. Okay, alright. Alright, Cloud tazvinzwa. Tinana mukumare ndofunga vachakunyatso kurekodha kambo kakwaka kakunyatso buda vakakuitira video kakari kudodara nice one. Amai Cloud, makasununguka here kupa ruzhinji rweZimbabwe phone number kune vanenge vachida kukubatsirai? Taurai namba yacho vachinzwa. 071 812 5401 kana kuti 078 48 65 049. Anditika sikaiwa semunhu unenge uchida mwana kuno kupedza kutongofosa kuti ase kutoita matesti yayo. Cloud, uri kuona penyu inama here? Uri kuona here kutambudzika kunoita mama? Ndiri kuona. Saka uda kuti vasvike rini vachitambudzika kudaro vachikutambudzikira iwewe? Nechinhu chaunoziva kuti ndikaenda kubhesi ndokwandinonoputa, kuti ungotadza here kuti handichada kuenda kubhesi Cloud? Kusingotadza. Saka chii chinokupusha kuti uende uko uchiona amai vachitambudzika? Uri kunzwa vachinyatsotaura? Andikuona tese isusu kugara pasi tichida isuka kutaura nyaya yako Cloud kuti tione kuti iwewe wabatsirikana, waita upenyu hwako uri right, upenyu hunenge hwarei handidzi hapana manenge achikunetsa uchiita tunhu twako uchiita mari yako. Chii? Tarisa chinhu chakabatwa namai ichi ndechako Cloud chekuti iwewe urarama. Wavapedza chapera drip yoenda futi unonhindira unoita zvemadrugs Cloud. Toita sei? Chingotiudzawo pfungwa dzako iwewe kuti uda kubatsirikana sei? Cloud amunitsaka anotogara achitogara upenyu kutoti anotomutisa wanga achitotara kuti anga sikatomuonika panapa chichi but Cloud kana anenge achida kutoti kana azodarwa hadi pane vamwe vanosvereredza Cloud manje. Cloud anenge agoni kugara namama wake mushere itoti kana kuona Cloud aiwa ivo hatina basa navo, ivo hatina basa navo, isusu tine basa iwewe namama. Saka mama vakabata chigubhitu chedrip vada kuendesa kurehab kuti uite se kubatsirikana. Zvekuti pamwe vakakutenda unogara kumusha kusina madrugs unobvuma? Ndinobvuma. Haudzoke wega Cloud. Tinokuona wadzoka. Kuna musha usina zvavo Cloud anoziva futi. But chatisiri kuda icho chekuti usiye madrugs ndo chatiri kuda Cloud. Good boy.